Vazhinji venyu munoda kuti vavengi venyu vafe. Vazhinji venyu munoda kuti vavengi venyu vafe. Right. $100. Vazhinji venyu munoda kuti vavengi venyu vafe, but if you were to pray kuti vavengi venyu vafe. Sorry, masango akatsvuka. Hanzi usabata kumeso, ndogara ndingobata kumeso. I don't know why. Vazhinji venyu munoda kuti vavengi venyu vafe handiti. But kana Mwari vaiteerera minamato yenyu, maisara musina kana hama yenyu. Because zvamusingazivi ndezvekuti vavengi venyu vazhinji hama dzenyu. Ndicha explain. But handisida kugarisa panapa. Sanje ndicheka time ndikangona yakuti 2:11 ndo pandabva. Ndatini most of you people munoona matirati mukana matirati vavengi venyu vafe. Hama dzenyu dzese dzinopera kufa. Nei Mwari mavreba mdini vangu, nei Mwari mavreba mkuru vangu. Newe unogona kutofa futi. Because vamwe vavengi venyu ka ndimwi hakuna muvengi anodarika iwewe uri mumira wakazvitarisa mumira so. Zvimwe zvinhu zvinoitika kwauri zvakashata zvinokonzerwa newe uri mumira wakadai. So kunamatira kuti muvengi wakafe unogona kufa kana Mwari vakada zvavakuvafe. Kuzana vachiziva muvengi ndiwe. Uri muvengi wako iwewe. Right, nchango explainer. And it's not last that long. Right. Makristu mune system 1 yekufunga kuti Mwari ndewenyu moga. Unoziva kuti makristu chechi zhinji kana vachinamata vanoda kuti mvura inaye pamba pavo ichijamba ichina, but Mwari vakati no ndiri Mwari wenherera, ndiri Mwari ndinongonaisa chero mumunda meunoba vanongonaisa. Mwari vari fair. So problem ine makristu ndekuti makristu anopedzisira vafunga kuti ivo ndo vakapenga, Mwari ndewavo vega. So dzimwe dzenguva unonzwa mukristu achinamatira dene ningafa president vafa, dene ningi vafa president vafa. Zvino zvinoita Mwari ndezvekudai so. It's a very very wise revelation. Mogona kusainzwisisa. What I realize ndezvekuti Mwari vanenge vane list yavo yakadai so. Tomboti Mwari vane list yevanhu vachafa. Vanenge nema-dates. Iwo unonamatira kuti munhu akanzi naMwari, Mwari vakati uyu achafa 2025. But asati afa, sekuru vako vaunodisa vanofanirwa kunge vafa because havangafi same time. So Mwari pamwe vakaisa list yehama dzako 4 dzaunodisisa kuti dzife. Iwo hauzive urungona mati president vafa president. Hausitomboziva pa list yaMwari. Mwari vakaisa 3 of your relatives before rufugwa. So what do you actually do no uchinamatira kuti hama dzako dzife? Munudza zvandikutaura theory yacho hamungamboinzwisisi, ndinoda makatombogara pasi. Ndosa ndati if you prayed for your enemies to die sometimes unogona kusara usina kana hama iwe. Nokuti Mwari havazochinjika kuti ndakati uyu anofanirwa kufa. Ndakati uyu anofanirwa kufa after sekuru vauyu namai vake nabamuni nehanzvadzi yake. Ulbu hama dzako 4 dzafira muaccident. Then 2 years later, vamugabe vazoshaya. Handiwa kana matira kuti vamugabe leo kado vati Mwari ita kuti vamugabe vararame longa. Pamwe dei hama dzako dzakazofa next year. Murudza logic ndotaura kuti mupfungwa dzenyu hamusi vana Mwari imi. Be very very careful kana uchinamatira kuti muvengi wako afe. Namatira kuti muvengi wako ararame long, aone kubudirira kwako. Antoine, ndapatsa ndadonhedza phone. So ndo zvandiri kutsanangura nchiti nini. Dzimwe dzenguva ka unogona kunge iwewe uchifunga kuti wakapenga, uchinamatira kuti muvengi wako afe, usingazivi Mwari vakati no, before muvengi wako afa iwe ndo unofanirwa kutanga wafa. Ndosa ndati you need to be very very careful kunamatirira kuti vavengi vako vafe, because hauzive list raMwari kuti Mwari vakati vavengi vako vanofanirwa kufa after kwafa vangani kwenyu. And because most of your enemies are your relatives, ukanamatira kuti vavengi vako vafe, unosara usina hama. Vavengi vako vazhinji vanomuka vanewe mumira,
muvengi wako mukuru zvimwe zvinhu zvinotiurayisa nezvizvi zvinoita tiroyewe tisu pamwe nokungosangotaura nongoita live iyoyo unozviroyesa deungongogara usinoita live muroyi anga asingakuroi isivarapini. So muvengi wako ndiwo uri mumira wasvika wamuka makuseni ukangoenda kuita live uchiitira munhu live muroyi akazvigarira hake ari kutoshaya nyama yekudya womudena. Hamusati mamboona kuti dzimwe mhuka musango so dzinoenda kunoshatambira shumba so dzichiridza mhere dzichienda kusaidhi shumba yakazvivatira iyo kune nyama yarira uko, kune nyama yarira uko, shumba yozvimukira dena mhuka yanga yazvinyararira iya isingatodliwi neshumba. Ndo zvandozomataura kuti so be very very careful vanhu vashe kuti dzimwe dzenguva munogona kukuzira mombe iri ng'ombe nzuma, mombe nzuma imuchinamatira kuti ningi ngafe vanhu vari muhurumende ningi ngafe ningi ngafe usingato hanzi don't poke a bear. Yeah, unozvibayira chibhee chakazvirarira wosvika chakavata chakadai wosvika pamabhora acho nenari toti cho bhee yoti yojambe zvairi nyama indibaya onzi hanhasi ndozvibaya. Arikuona kuzvibaya kuti hanhasi ndozvibaya nekudla nyama so ndo kamwe kanongori wisdom kandaida kutaura kuti no kunamatira kuti muvengi wako wafeka kusibo iwe unamatira kuti ubudirire so much zvazvo kuti muvengi wako ararame akuone. Imagine semunhu raimbokubatira rozokuona wapresident rimwe gore so was president. Saka namata vararame zviuda kuti afe zvizonakidzizvo uda kuti timu yanga ichimbosiwina ligi ife yose ife nendege kuti kana wazowina kugonza wina because team yakafa denga iripo legitimately unotoluza value yewin yako inoluza value. Rarama vavengi vako vachikuona namatira kuti vararame long vavengi vako vakuona uchisi ex wako sana matira kuti ex wako afesve ichoita kuti ex wako ararame long akuona kuti vakomana zvandakasiya zviya maiwe ndakaruzirira pepe. I think that's logical. So ndo nyaya ndandangonditaura ndamboenda zvangu uko kwamukomadewa saka ndandangoyakuzotaura kalive kaka kuti nonzwa vanhu vazhinji vachiti ningide nafa ningafa ningide nafa ningide afa ningafa zviri nanodo namatira kuti vavengi vako vasungwe ozovasunungura zviri nani unamatira kuti okay tarisai moni vana Josefa vana bhudhi vaJosefa vakanamatira kuti then afe pavangodoita one akati hamusamuuraya please hamuning'ina wedu musamuuraya chingomukandai muzimwena uyu tozomutengesa chionai zvakazoitika kumberi muvengi wako yendi akazovasunungura manje munzara akatokanganwa. So then vamwe mabrothers akanga ti hangatikauraya kamufanaka kanodiwa namudhara too much kaurayai tongoti kadliwa nemaperi zvikanzi no guys musamuuraya ngatingomukandai muzimwena umu then kana maslave anotsvaga maslave aya tomutengesa sezvinewo unobva mutengesa mwari anobva wawedzera handsome yake kwaakanoendawo kundobva anoluka so handsome kusvika tochiona mambo but still jere rakazongomuwana apinda mujere ndokuzodudzira hope chichidzopedza hazvingodidi moiziya story mubhaibheri handimaona but still akabetserwa nokuti vavengi vake havana kumuuraya vakanamata one wavakangoti regai zvirarame asi musauraya place zviri nani zvivurawa nomwe munhu. Toenda manje kunyaya iyoyo yandandichikuudzai kuti don't imi makristu problem enofunga kuti kana matendeuka ukamufunga Jesu wava wenyu mega yet you know kuti Jesu namwari nemweya mutenda vanhu one ende vane policy yavo yavaingori nayo kubva kare mubhaibheri vaida vatadzi more. Mwari vaida vanhu havatadzi vaida kunana Zakeu kunana chichichi but imimi tikakunzwai muchinamata die by fire die madhimoni ekuroya munenge muchingorina die by fire momurairiko vavengi hapana kana pamwe pandakambonzwa Jesu achinzi akanamatira kuti vanhu vafe but chechi dzaiko zvino let your enemies die by fire varoi vakangofoma chechi vamwe vanhu vamuri kupinda kuchechi kwavo kuvaroi vakangofoma chechi sazimwere kuti die vandori kuchuza die by fire saka vasiyana nemunhu anoti die by many motoka
saka vangova nemunhu ari kuda kurovesa nemheni ka die by fire yacho chirudzii ngarwe nemheni ndozvome muchitoitepo paipai. So inini ndiri munamata ndiroi iwe uchiti die by fire kumaenemies ako kuri kutomurovesa nemheni. Kana voice rikadanidzira rikati tora chigaba chebhifi unoisa mumubuyu wagadzira mheni for your enemies, handi unotochitora chigaba chacho unoisa mumubuyu. Saka wasiyana nemunhu wamuri kuti ng'anga iri kuuraya vanhu nemheni kukunana uyu koko makufananazvo. Saka chechenyu tongobvumira kuti chechenyu muri varoi zvavangufanana kamuchiti die by fire. Namatirai vavengi venyu vararame longa kuti vaone kuti hazvashuwa simba ramwari riko. Ndo zvandongofunga kumuka kwangu and ndo revelation ndangu kuti nhasi ndikambotaura nemwe zvandisandaenda padhewa because vanachiti wagarisa usinomboita live so ndonga ndatopedza so regai kunamatira maenemies enyu kuti vafe uroi ihwohwo. Ndatu kana matira kuti maenemies ako afe unogona kufa iwewe, hama dzako dzopera kufa dzese. Nokuti vazhinji venyu maenemies enyu kama munofunga kuti maenemies venyu vanhu vari kure, hanzvadzi yako yaunofarira enemy yako brother yako kuna munhu anokuusha so bad asi vari close to you. Uona uchina kana mafriends ari kupera kufa, mwari mandipedzera vanhu, mwari hama dzangu dzese dziri wakati God uraya maenemies angu. Mwari vanoona kaiwe zvausingaoni, vari kutora maenemies. Iwe uri kuona mabest friends but mwari your best friends vamwe vachona ari tokuita mamwe madecisions avari kuita so ekuenda musango ibest friend yako. Unoziva best friend yako inokuhwisha no dzenga ndakambotengeswa chimwe chimota chakaora inini uchiri kuLeicester nemunhu wandaiti best friend. Ndichingopedza chibhadhara chaita 700 chimota icho chakaora. Ndichingopedza chibhadhara ako nditi watenga mura hweshoko kuLeicester vaiziva kuLeicester chimota handinatombo chakaora chimota ichocho kufurigwa mari yangu yaenda apa best friend ndio yakutondiseka yaitondiseka ipapa handatombondiseka changopedza kubhadhara zvikanzi apa watenga mura hweshoko akutondiseka. So hembe chacho best friend yako anogona kuitisa imwe decision iri stupid asiya murume wako. Varume vanoperere vazhinji vanhu vari single makangonzi siya murume wako nemabest friends enyu ende vamwe vacho vakati siyai varume venyu vakatokutorera ifta varume vacho right now hapambo cheko vanhu 10 vachaona live inoi vakasiyisiwa varume nemabest friends. Mabest friends akapedzisira aroorwa nevarume ivavo ndokuti mupepuke. So kana dei mainamatira kuti enemies enyu apere kufa, dei friend yako iyo yakatofa. You see the point and rutaura ukanamatira kuti maenemies ako afe iwe unosara usina hama iwe. Ukanamatira kuti vari kutonga vafe unoona kwafa mbuya vako nai mwari madi kuuraya ari president kwafa izvo mwari vanenge vane list yokuti okay palist yevafi tofanirwa kuti tife kofe this maybe it's alphabetic yamwari hatizivi. Pamwe president wauri lati afari kuna Z which means newe unofanirwa kutanga wafa first. Regai kunamatira zvinhu zvamusingakwanisi kucontrola. Namatira zvamunokwanisa kucontrola. Mwari ndiitei mufumi, ndiitei mutongi, maenemies angu ndimbovatongawo. Maybe that's a better prayer pane kunamatira tumi. That's me thinking ndangondikudze saka ndichambosvika padhewapo. Thank you so much guys. Tambotandara ndoka live kandanda ndikozoshare nemi kuti inzwai kamusanamatirira kuti nenge afe nekuti auzive kuti pamwe nenge wacho ari pakalenda asi akanzi anofanirwa kufa muna December, iwewe hama dzako mbiri dzafa before that. So in other words uri kutoita speed up kufa kwehama dzako. Ndozvandaida ngotaura. Namata kuti vasabudire, maybe vasabudire vasangane nezvinovasangana asi zvokuti vafe zvaisi control yako. Usanamatira kufa kwemunhu zvinokupa munyama, zvinounza ngozi kumba kwenyu, zvinokuunza munyama kumba kwenyu. Bozi ukatarisa vamwe vanhu vavaida kuuraya vanhu nhasi vachiri vapenyu. Kana uchiroya right now imbofunga vanhu vaida kuuraya vachiri vapenyu nhasi. Wotarisa hama dzako dzimwe dzavanga usingadi kuti dzife dzakatofa way before vanhu vaida kuuraya as a